ratanga kusekwa kuZambia kutotsvinyirwa chaiko chaiko hazvina kumira zvakanaka. Muri yeZimbabwe mari yakabuditswa nemuzora nezuro, vanhu vakacelebrate vakati mari nyowani yamo mustreet, vanhu vakatanga kutoibata mari. So panapa ndiri kusangana nemukomana anotwa Joseph Kalimbwe wekuzambia kulusaka ari kunyora kuti to my Zambian, Namibian, South African followers, did you know that Zimbabwe has a new currency? The currency has a QR code, which means if you steal it, it will reject and say this money has been stolen from Kalimbwe in Sesheke. It's the first bank note of such kind in SADC. Kutochinyirwa kudziwo mari yakagadzirwa Zimbabwe ine QR code. Ona QR code wakambona zvinoitwa pashade pepe, ukaenda kunoskana inobva yabata. Saka ndozvikunzi mari yacho hanzi ukabirwa ikanobatwa nomumwe munhu inobva yanoskana ita kuti mari yaisi yako ndeyanhingi idzosere kumuridzi wayo. Mana takuti tiwanyiseko dzimwe nyika mana musadaro.